It is unusual to spend a slow one no matter small quantity, but at least a day mamfura. Amen. Water is essential in life living. Amen. Genesis 1 verse 2. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. Amen. We are still living now, and mvura iyoyo ichiripo nekuti yanzi mweya waMwari waifamba pamusoro pemvura, Mwari vachiripo and mvura ichiripo futi. Amen. Tinoonzwa kuti pasi apo pasi pane mvura, saka zvinoti mweya waMwari uripo futi kwese. Amen. Mwari vakashandisa mvura kutanga zvinhu pana Genesis apo mvura yakanga iripo. Mwari futi vatazonoti vanoshandisa mvura kupedza zvinhu. Tikaverenga nyaya yaNoa yaiya, creation yese zvese zvakambopera nekuda kwemvura. Amen. So tikuona kuti water is the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Amen. Pane mascientists vakadiscover kuti munhu per day anofanira kutora at least 2 liters yemvura input yake kuti ipinde maari. Mvura toishandisa zvakawanda pazuva, kumwa, kugeza, kuwacha, asi kufanira kupinda matiri at least 2 liters. Amen. Ini nhasi ndikuione theory yangu kuti as a believer at least separate 2 hours with God in your life. Take 2 hours of water of God in your life. Amen. Tikubvumirana here kuti water is God. Mangana kubvumirana nini kuti Mwari tikuvashandisa sekuva illustrate as mvura. Timboone mashandiro anoita mvura. Ukava nemvura muupenyu hwako, ukava naMwari muupenyu hwako, kana uchida kuwacha, kana uchida kusuka, ukatanga watora hembe dzako ukadzisa mvura wozodziwacha later, zvinoita easy. Kana uchida kusuka potapo yakaomera makoko yai, kana wakuzoisuka wamboisa mvura, zvinoita easy. So in life ngatitungamidzei Mwari isusu tizotevera. Maworks edu, maduties edu zvinova effortless nekuti Mwari vanenge vaenda ahead of us. Isu tinozongotevera zvinhu zvose zvatobatwa nemvura. Washeni zvine zvaeasy nekuti mvura inenge yatosoka zvinhu zvose. Ndosaka shoko richitaura kuti abide in me. Amen. Saka isusu tikazvisoka mumvura tazviabhaidha muna Mwari, maitiro achaita zvinhu hazvichaite sekuti ukungotanga kuparapara poto isinombopinda mvura. Zvine zvaeasy nekuti wamuna Mwari, wazvisoka muna Mwari. Amen. Kuti utokwanise kuabhaidha muna Mwari zvinotoda futi mvura. Kuna Jesu vakapindura Nicodemus paakabvunza kuti how can I see the kingdom of God? Vakatoti it needs water and the Spirit. Amen. Kuti ukwanise enter into the kingdom of God. John 3 verse 5. Except a man be born of water and of Spirit, can't enter into God's kingdom. Amen. Saka kuti utokwanisa kuabhaidha muna Mwari, ukwanise kutoona kingdom yaMwari, uexperience zvinhu izvozvo, zvinotodawo futi mvura nespirit yaMwari, zvinoda ivo Mwari wacho. Amen. Pane mashandiro futi anoita mvura mulife medu. Kana pane vanhu vanorima chibage vereni, ukatora chibage chisiri chesidyo kana chipana chine mushonga ukachisa mumvura, within some days chine chatoshuta, chatone life. Zvasiyana nemunhu atanga kuchisa muvhu straight, chapinda mvura chinokasika kutoburisa kashizha. Handizikanwa pane wakambo experience zvinhu izvozvo. So the moment yauno encounter nemvura, the moment yauno encounter naMwari, wakutotanga life. Amen. And kana chibage ichocho chabuda
iswa muvhu chakuda mvura yakawanda. Saka isusu patikusangana naMwari hatichangoti ndakwana zvaita, ndapiwa life zvandanchida zvaita zvandanamatira. Takutoda more of God, more of water kuti tichikwanise kuva nezvibereko. Amen. Chibage chaukazochisiya chakadaro hatichabereki ukangoti chaane mashizha chaita. Chakutoda mvura yakawanda kuti chikwanise kuita destiny yacho, kuti chikwanise kuita purpose yacho yekubereka zvibereko. Amen. So after taiva nemvura yakawanda taikauta naMwari, we should continuously pray. We should continuously have more water. Toita have more water saying with prayer, with meditation, with fasting. Ndokuti tirambe tichimwa mvura ikoko kuti ti-accomplish ma-destiny nema-purposes edu. The more we journey with God, the more water we need. Rwendo rwakakurisa hama dzangu. Saka tinotoda mvura kuti tisazofenda kumberi uko. Tinotoda Mwari kana tatanga basa raMwari, kana tatanga kuita zvinhu zvaMwari, tinotoda mvura. Tinotoda Mwari wacho kuti tisvike kwatakatarirwa kuti tisvike. Amen. But vanhu vazhinji vanozozvita vice versa. Kana achiri mudiki, mwana mudiki, mazera madiki anapiwa, anofarira mvura zisingaiti. Asi kana azoti kurei, nyangwe ukamuti geza, anoramba mwanei. Ukamuti suka maplates, anenge akuti mvura ikutonhora, anopa ma-excuses. But akangana kuti mvura iyi inotodiwa, chinhu chindofanira kugara ndichisangana nacho. Amen. Anozozvifunga papaye kuti but mulife mangu ndikuda mvura. Ndopa unozoona anozoenda kune dzimwe nzvimbo kune vamwe vanhu obva azopiwa kamvura kari 500 mils yonzi ndo breakthrough yako. Amen. Imagine 500 mils ndiwo Mwari, breakthrough yako wapiwa but pasi pese apa pakazara nemvura. Amen. Mwari vari kwese, but foolishness yanoita ndekunzi Mwari vari muchigubhu chemvura ichi, ukanoishandisa zvakadai zvichaita. Akanganwa kuti everywhere pasi pese apa mvura irimo womezherwa Mwari muchi 500 mils. Amen. Mwari vachiitire zvakanaka ipapo. Amen. The Spirit of God moved before and is still moving now. Saka timbofe takati mvura inopera. He is the living water God, and we will always have the living water always. Tikaverenga futi Psalms 42 verse 1. NIV. As a deer pants for streams of water, so my soul pants for my God. Amen. So tirambe tichidokwairira pamvura mhenyu. Amen. Tirambe tichida kuramba tine mvura muupenyu hwedu, nekuti Mwari hatimbofe takavakwana, hatimbofe takavaguta. Vanoramba vachitipa more and more and more thirsty, and tikava nemore thirsty for God nemvura tinova neupenyu hwakanaka muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah.